What the property? Akisha Mines. Ayati. Hot property music. Mature guys. Dino zino man. Walwita kunifananidza. Nyato ndicherechedza. Dini ndakashungurudza. Dosiya ndakavumburudza. Ndavasatizekerere nhema. Kuita senge vanondida. Haiwa vanakana rudo. Ndazviona vana vasatani. Ndavasatizekerere nhema. Kuita senge vanondida. Haiwa vanakana rudo. Ndazviona vana vasatani. Godo ravo harina kutanga nhasi. Ndazozviona ndana Judhasi mutengesi. Vanoda kuvhiringidza redu bhizimusi. Hehe kuseta majokosi. Vanorwadziwa vanorwadziwa neni. Vanorwadziwa mamerosi anaineni. Ngavasatizekerere nhema. Kuita senge vanondida. Haiwa vanakana rudo. Ndazviona vana vasatani. Ngavasatizekerere nhema. Kuita senge vanondida. Haiwa vanakana rudo. Ndazviona vana vasatani. Vanoda ndiwire mugomba. Haiwa mugomba rine shumba. Vanoda ndiwire mugomba. Haiwa gomba rine shumba. Wari musandisiye ndega. Haiwa fambai oneni. Fambai nemi Jehova. Musandisiye ndiri ndega. Ngavasatizekerere nhema. Kuita senge vanondida. Haiwa vanakana rudo. Ndazviona vana vasatani. Ngavasatizekerere nhema. Kuita senge vanondida. Haiwa vanakana rudo. Ndazviona vana vasatani. Godo ravo harina kutanga nhasi. Ndazozviona ndana Judhasi mutengesi. Vanoda kuvhiringidza redu bhizimusi. Hehe kuseta majokosi. Vanorwadziwa vanorwadziwa neni. Vanorwadziwa mamerosi anaineni. Ngavasatizekerere